Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Daite zuva ranhasi vanemi vachitaura nemi vachikurukura nemi handiti vachinzwawo kuti zviri kufamba sei vachikusimbisaiwo mhuri iriko kumusha handiti hanzi inoda kuchengetwa nani nana baba vari munhu handiti ehe saka ladies and gentlemen you are free to interact with the vakomana vatinavo muno vakomana vanoshandika navo chaizvo. Somebody say charge. Drama raibuda zvindani muchaneta zvichamba fenzi uko kumabvuku makadiko kana munhu unonzi Mbeu thank you so much. Thank you guys. Zachena kuna mozviziva kuti machena chinopisa chinoitingi zita rangu noitwa Empress Masina. Nasi unotasangana tasangana neshamwari uvaino inokosha Mari baba makanaka Mari baba munogona Nasi unotasangana ndinofara kusvika panzvimbo inonzi nhasi. Mwari anogona. There's always second chance. Saka ngatitarisirei kurarama muupenyu hwamangwana vakomana madzoka. Handiti ka? Ndonzi tawanda kokopinda zviwayo. Yes. Ahoy, my comrades! Ahoy, my comrades! Muri 7. Aiwa, ini ndodzi pondo maizia. Fana
it was when I only 10% sponsor. And I was sitting in green and red. I told I had Say Bodo, Bodo, say Bodo, Bodo, say Bodo, Bodo, say Bodo, Bodo. Can you be freestyle myself? Yes, I. And I'm over. No, I'm okay. Hey, that's too easy to fire. That's something I never think I can never tell. Can we in the bus? It's a triple tara. I was going to do what I was in the father. That's something I couldn't come along. Vauya mukoma, mukoma, mukoma. Ndivo vanorova ngoma, ngoma, mangoma. Vanosimudza chaunga nyangwe boma, kuboma. Yeah man, my name is Darlington Tongai Janje, aka Dadza. Tiri panapa pa Chikurubi maximum prison. Chimboonana nevasungwa. It's my first time kupinda mkati, kuti ndione vari mkati. And moyo wangu uri kufara, moyo wangu uri kurwadziwa nekuti ndasada mboona experience, but at the same time chinhu chinongofadza kuono munhu, because mhosva inoitwa nemunhu, inoparwa nemunhu, but munhu haachinji nekuti apara mhosva. Pamberi paMwari tenda akangofanana, asina kupara mhosva neakapara mhosva. Vanhu vanoda kuonekwa, especially kuonekwa kuvashanyira, because vamwe vanonga vari mukati ane kana more than 20 years asina kana munhu amboya kuzombomushanyira, kuzombomuona kuti how are you, zviri sei zvekufamba sei. So kwandiri ndafara kuti am one of vanhu akwanisa kupindawo kuti aonewo mukati, kwete kuti mune hama yangu kana kuti chii, vese vandaona muno mamuna hama yangu, asi automatically uchitopinda unotoona kuti ndiwe hama yemunhu anenge ari mukati. Zvakakosha kuti isusu kana tiri panze tizive kuti kune vamwe vanhuwo vakapara mhosva. Azvino kana upara mhosva usiri munhu, munhu anotopara mhosva nekutadza. Vamwe vakatopindira jeri ravasina kutopara, vanoda kuonekwa. I just want to encourage vanhu vari panze kuti ngatiwane time, nyangwe kusina hama yako, imbowana musi waunongopinda ungoda kumboona vasungwa, you'll be surprised. They are good people, very very good people. Vanhu vakatofanana neniwo, vanoda kungointeractawo nemumwe wavo kuti pakamira sei panze pakadai so. Saka I'm very grateful kuti I'm one of the people vakwanisa kuti ndimbopindawo ndimboonawo vanhu vari kurarama life yemukati. Ndichitaura nevamwe vangu zvakakosha, iwe unofanira kuzviitawo kana usati wambozviita. Kana uchiona kuti haunawo unoziva, chingopinda ungoona idzi hama dzedu idzi, tisu hama dzavo nekuti vanhu tikabzidane yamani. Kuma Mbeu taona chirongwa charongwa neZPCS. Asi mimi semuimbi ndofunga handizi first time yenyu here kupinda makadai, asi ndezvipi zvirongwa zvamuinazvo zvichida kuzoshandidzana nevasungwa? Yes, first time yangu chokwadi kuuya pachikurubi panapa, but kutouya kwandaita it's an initiative yandikuda kuti ndinge tichibatana nevamwe maartist, mafellow artist, tichiwadzana nemaprisoners kunoku, doing projects together, kana dzingave nziyo, kungave kuimba tose, tichiexchange ma-ideas. Chinhu chakanaka chaitwa neprisons yemuno muZimbabwe nekuda kwokuti mukatarisa mune vakawanda vanoimba, mune vakawanda vanodrowa, it's not just kuimba chete, vakawanda vanoridza. Saka exposure yoyo kamepo vakaramba vachitipa mukana wekuti tinge tichiwadzana navo, tinowanawo ma-exchange awo programs ekuti tinge tichidzidzisana kuti tinoitawo sei kwedu, ivo vanoitawo sei, tichiwadzana tichisanganisana takadaro. Semuimbi wechidiki ndofunga tikuona vafana vamwe vadiki vana pondo vamauya nawo sema-artist. Ku genre yako iweyo kune auriwo kugurumawo here munyuwani sezvawakaitiwa understand kuti iwo wakagurumiwa naDr. Oliver Mtukudzi, handiti une vapfana here vauri kusimudzirawo? Vakawanda kwazvo. I've worked nema-artist akawanda, vamwe vatoma well established artists vakapfura nemaoko angu. I wouldn't say names, but vakawanda, vakawanda
vakapinda nemaoko angu nena nhasi ndine vakawanda vandoshinza navo mukana 7 band rangu. I've got more than 15 to 20 people vari under the multi-tribe company. Saka I'm trying by all means. Of course, hatizokwanisa kubatidza vese nekuti dzimweni dzenguva ini ndichiri kuvakawo brand rangu saartist, asi ivo vashoma vanenge ndakwanisawo kubatidza kuti ndichipusha ndinoisa ruoko rwangu ndichibetedza. Ndepi message ungada kupawo hama dzavasungwa vakatarira izvezvi vari munomu? Ya ndoda kuti ngavapoto vachiuya vachionana navo vachivaona, nekuti even padandichitaura navo mumwe unotonzwa vachitaura kuti ndichisiro message yakati saka tinokukurudzira kuti hozi hakuna munhu asingatadze pano panyika, tose tiri vatadzi. This is just a correctional place. It's not even kuti hanzi pane segregation inenge iripo, but tofanira kunge tine pfungwa yekubatira pamwe. Makadi yenyu, zita rangu ndinoitwa Kesia Masona, akamuchaneta on ZBC TV local drama. Isu nhasi tauya, in fact tainvitwa nePresident Correctional Services vachiti tisangane kuti maartists vasangane nemaprisoners towards nyaya zuva richazoremekedzwa remusi wa16 November apo pachange pachikomemoretwa World Prisoners Day. Saka ndopatiraunzwa kuno kunzi timbosangana nemaprisoners kuitira kuti vambofila istagara tinotimbodaidzwa tichitouya akasike kutanga kuuya tichisvikonowadzana nemaprisoners. Izvi zvinoita kuti ivo vega futi vaite courage yekuda kubuda kudzoka kumba. Chinova chinhu chatiri kuda kuti vadzoke kumba, uye kuti manakire zvinoita kuti kana wakasununguka unosununguka sei semasunungukira ataya tichiita pamberi pavo ivo vakagara kwavakagara. Asi apa tiri kuvapa courage yekuti ngatidzokei. Isu tagara tinototoone mamwe maorganizations anouya kuno anotidaidza futi tichiuya tichivaentertaina, pamwe tinouya tichivaimbira, pamwe tinouya zvakasiyana-siyana. Kana panoitwa macelebrations paya tinobatana wePrisons Band nesu vacho maartist ekunze tobatana pamwe chete kuti tivake chinhu chimwe chete. Apa zvinoda kuti upenyu hahuriche an end kana waunzwa kuno. It's just a way of being rehabilitated and integrated again into the society. Saka tinochifarira zvokuti chirongwa ichi hatiregedze kuramba tichiuya, ende kana paine zvese zvinoda kuti zvidiwe kana zvekureza mapedzi nei, aiwa tiripo pakutozvimiririra izvi. Varipo vasungwa vane matarenda seamuinawa vari muusungwa, ndeipi message amungavapa kuti varambe vakasimba kunze uku upenyu huchiripo? Aiwa, ngavashinge vapedze. Kune hope vakatozoita famous vapedza, and isusu hatiregero kuvatora muzvirongwa zvedu. Kana vachinge vabuda chero vada kuacta, because I'm an actor, a musician zvese, kana even project management kurangwa kwemaprojects. Saka kana vabuda tajairana kutongova mbundira kuti uyai dzoka mwana wadzoka, tongoita seprodigal son kunzi wadzoka kumusha akangogamuchirwa nababa wake. Guys, my name is Erika Sabi, that's my real name. Rinozikana kurumende ripachitupa. Then rebasa, my name is Empress Masina, from Bari. I'm a Zim dancer queen, the Zim dancer mother. I'm so happy to be here. It's my first time. I wasn't expecting kuti tichatotambirwawo nevanhu vari mukati. Taitofungidzira kuti pamwe vanhu vanenge vari mukati vane usungwa vanhu vakatosiyana nesu, but ndatoona zvinhu zviri different. Tatonototi nhasi vanhuwo vari kutoratidzawo mufaro nekuti vaonawo vanhu vakafanana nesu. We as ma-celebrities kana vachitonzwa tichirira pamaredhiyo matv vanotofungidzira kuti tinorarama life yakasiyana navo, but tinongorarama upenyu hwakatongofanana. Ndafara nekuti tauya tavaonawo ende vari kunzwa kufara nekuda kwekuti kwauya. Also tinokumbira kuti kunge kune chirongwa chekuti isusu sevaimbi tigare tichiuyawo tichivaona. Also ndichi-encourage hama dzevanhu vanenge vari mukati meusungwa, potaiwo muchiuyawo kuzovaona so that vazivewo kuti tine vanhu vachiri kutirangarirawo pakurarama kwavari kuita, vanhu vanotoda kutorangarirawo nyange musinawo chamuinacho, kungouya kuzovaona zvinoita kuti vamwe vanhu mwoyo yavo nepfungwa dzavo dzinge dzichinyevenuka. Ndachifarira because ndikumboona hama ona vadzi vese vane mhaka, vamwe vacho vakatadza kutaura kuzvimiririra kuti vazvidhifendi. Saka ndoona zvinhu zvakakosha zvokwanisa kupa upenyu kati munomu. Sevaimbi mune chirongwa here chamunacho chekuti toda mbonofadza vakomana vari mumajero umu, momburaitawo kana show mukati?
Ndingati kune mapurogiramu ariko akatorongwa nenyika ekutopemberera timu iyoyi. Saka ndikando mapurogiramu atingati atiri kubatika zvamanje. So that tokwanisa kusangana navo timbopemberera upenyu hwavo because upenyu chinhu chakakosha kungova alive. Yeah, man. Bad man, me not go by them, and me long time, me not play with them. A friend of me not link with them. Me not figure the foot in a umpam them. Magoma teku bazura kunge uku. Manje toita mbiri sa tukuto diwa never kuru never di kunge chibuku. Vana vech korongava verenge mabuku. Yeah. This is your boy Pondo to the maximum level, to the fullest, baddest and maddest and youngest. Pondo magesi mawana. Hoyo kuna Pondo. Yes, sir. That's it. You're the baddest and the youngest artist, Pondo. Ukichona sei kwa chirongwa chiori mwana uchidikika ende nasurimo macho momo muchikurubi unochikudi inini hangu maonera ndiri kuita hangu kana inini semaonera ndiri kuzvitayiwa muchikurubi boss hamu mune vakapara vasina chichichichi zviri right vanhu vafara kumbochengetedzwa nakaita mwana kana musikazwa anorohwa munhu akaba anosungwa saka zvinhu zvine zvitotidzidzisawo kuti future yedu tisazoite tisazodaro saka teitodzidzawo maiziya saka handongoti tichasangana navo vakomana vanenge varipo vachabudawo haisi nyaya tisangana navo mablazi edu madhara edu tisangana nevanhu vakasiyana siyana. Ungapawo vezera rako vechidiki vasina kuona zvaona zviri munomu kuti vasazopara vasvikewo munhu vapewo yambiro yaunokwanisa ngovapa. Haini ndinoti kumageto youths veage yangu ini nevamwe vanhu musabe kana kuponda kana kutora chemunhu sinokumbira kana kungoita zvinhu zvingori silly kana ita mafrauds haunopinda mukati zvakanakisisa inini sena hangu handichapari handitodi kana kupinda mukati because hamuno magets. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured.